kati batigeze chobu zvatanga muri yeZimbabwe ndauya futi iko zvinezvo edu weka tinongoramba tongouya tongoita takungonetsa muri yeZimbabwe zvazodai but handisida kupedza nguva pana nyaya iri kunetsa panapa tingoonesa idzi nyaya dzekudefenda constitution dziri kunetsa idzepo ende kuri kutanga kune chikwata chimwe chikutaura kuti chimbomireka toda kuzodefendawo tiri isu saka imi makuda kuti ase makuda kutitorera glory panyaya dzekudefenda constitution ayo rikazvinzi hakuna glory hapana glory pasina story right. Ndiri kunzwa shoko panapa pari kunzi opposition members in Bikita are teaming up against Honorable Tendai Biti, accusing him of being the man behind Chabangu. Sources: Biti was the man behind double candidature in 2023, alleging that Biti received the money for election agents in Zambia from EU and diverted it for personal use. Mashoko ari kubuda aya tiri kuona ari kutaurwa avakomana vekwana kozwa ndo vakutanga kubudisa this information saka inini ndangoti aiwaka ina ndizvo zvinhu pamuromo inini zvinhu zvokuti vanhu munozotanga kuti zvakaningizwa zodai ndoitanga pamwe ndini ndi kutaura inini zvinhu zvinenge zvekuda kushoresa vamwe kana kuti kuona vamwe vachizovengwa nevanhu vachizonzi munopenga mazozvitaurire mazozviitirei mazodai so ndangoti izvi zvinoda action hatidi vanhu vanotaura zvinhu zvisiko ndo zvirimo mudariro hamadzadiwa munhu wese ari kurwiswa ari kudinga but now pane umwe mudhara ataura zvimwe zvandafarira panapa ndinoda ndiise pachirongwa munzwawo kuti mudhara uyu zvakamira sei zvinhu zvakutaura ndoziva kuti vamwe venyu muchafarira zvakutaura vamwe munogona kusatozviwirirana nazvo zvachose but ndosaka tiri panapa kuti tinge tichizivisana zvinhu zvese kana uchinge uchidawo kutaurawo zvako something you want to say this is the right time, the platform belongs to you. Nhamba ndaisa idzo tsvagai nhamba dzeCoolN TV mutauriwo zvenyu zvamuri kuda kunge muchiita se muchitaura muchisangana nevana veZimbabwe. Teererai munzwe dzikutaurwa nemudhara uyu mundiudzowo kuti munozvionawo sei. Makadiko kuri yeZimbabwe, makadi vana vevhu vari munyika yeZimbabwe vari kunze kwenyika dzakasiyana siyana, ungave muri muAfrica, uri muSouth Africa, Botswana, Mozambique, DRC, Zambia, uri America kuchanduko, Dubai, UK, zvose zvichingoenda zvakadaro nokuti hakuna kusisina mwana weZimbabwe tekeshera nyika dzese. Nyaya yangu yandauya nayo ndeyekuti tizobude nyika dzekunze tsvaga siya nyika dzedu, nyika yedu yechizvarirwa, nyika yaiyerera uchi nemukaka, mashure chaikoko, inhau yekutambudzika, chaiwa pekubata munyika, tochisevenza papi, todini. Saka ndauya nenyaya yangu, asi panyaya yangu manje ndakanangana naBaba Chamisa. Ndanga ndichifungira kuti zvose zviri kuitika munyika kusvikira nhasi bhuku yenyika yakusvika pakuchinjwa yobvarurwa ya2013 iya oiswa yawo yavari kuda varume avo. Zvese izvi zviri kuitwa makatarisa ende maizviziva nekuti mimi ndimi leader wevanhu vakawandisa munyika, ndimi mamamuterwa nevanhu vakawandisa munyika. Ndiri kushamisika manje kuti hamusisina kana nesimba ramaiwa naro kare Chabangu asati auya
varume muri kutirwadzisa baba Chamisa, muri kutirwadzisa baba Chamisa. Izvozvi ndiri kushamisika kuti muri kuti 2030 maakutanga kuchiti ndauya ndadzoka. Iyo 2030 yachona magara manga muchitoenzwa. Alright, zvamauya madzoka zvacho muri kungoti taure taure mobva manyarara, taure taure mobva manyarara. Ende izvi handioni sekunge zvinoda kutaurira mumasocial media chete. Mumasocial media makanaka nekuti vazhinji hatinoshayiswa mukana wekuti tinzwe nyuzi dzechokwadi, asi nekubudikidza kwekuti ndainga ndichifungidzira kuti dai manga mabatana nevari kuramba kupfarurirwa bumbiro remutemo iri, nekuti apachadi kuti anzi inini ndakamboitwa zvakati ndikazotorerwa nhingirikiri pati yangu zvakati, nekuti pati yagara isiri yemunhu umwe chete, ndeyevanhu. But chiri kundishamisa ndechekuti muri kungo highlighta so kuitira kunga muri kutondedza vanhu. Icho chinhu ichocho chaakutondochinjwa. Handisiri kuchakuonai mushe zvakanaka baba Chamisa. Ndaimbofungirawo hangu kuti in otherwise vanhu vari kutaura nenhau dzekuti makabhadharwa, ndichirambawo. Ndakutoda kuenda sekusaidhi rekunge kuona kuti zvinogona kudaro, because kana muchida kurwira wana wenyika, bhuku iyoyo inotoenderwa kuti muende pamberi pevanhu, kwete kuti muende mumasure kwevanhu. Uri kufamba mumasure kwevanhu kai? Because bhuku iyi peche zvayo ye2013 kuti idefend haidi zvemuri kuita izvi, ende zvemuri kuita izvi zvinonyadzisa pasi rino rese. Kuti ndimi mutungamiriri anga akahwina ma-elections ose a2018 ne2023. Nhasi uno moti madzoka moonekwa una naBBC kunyuzi dzese muchinzi madzoka, madzokera acho muchiita zvemuri kuita izvi. Kudzoka chokwadi chokwadi muchiita zvamuri kuita izvi. Kusiya nyika ichiitwa marabishi kudai. Alright, ndinoda kuti ndikubvunzei kuti plan yenyu chaiyo ndeipi now? Toziva hedu kuti mune muchiti iwo ndakakomberedzwa nemhandu, but kana mhandu dzakakukomberedzai simba renyu riri kuwana, budai pachena vanhu vazive, tigoziva kuti tine mutungamiriri, musoro wechitima wedu uri kufamba zvakati zvakati. Manje mukataurira muri mubako, marwadzisa baba Chamisa, muri kurwadzisa zvisingamboiti. Ende vanhu vese vari confused according nezvemuri kuita izvi. Zvemuri kuita izvi zviri kuti pasi rese muri kuonekwa nepasi rese. Nyika dzese dziri kukutarisa iso. Alright, inini ndiri kuti inini chakaipa chii kuti mubatane namadhuku? Hatichadi kutarisa kuti hanzi ninge akamboti. Mubatane naScala, mubatane nanhingirikiri nevese vari kupikisa nhingirikiri, wana Monzorao. Hazvina basa kuti ninge akambodai akatengesa, asi vari kubuda pachena vachirwira even nemaveterani acho batanai, nemagenerals acho ose batanai.
handi muri kuona chemuri kuda kuita muri mega chemuri mega alright chetiri kuona isusu chii tiri kuti zuva riri kuti rikabuda rowira chifungidziro kuti pamwe pane action kana zvetichanzwa kuti maapakati maakudai tarisai right kuti pa90 days dzacho dziri kukaundirwa including nemaweekends right pamaweekends ipapo tapapi vakomana vari kutomhanya kuti waone kundogadzirisa nhingirikiri tsvina dzavada kutigadzirira munyika medu baba chamisa because chendiri kuona inini ngechekuti ndichida kutaurirai chokwadi imimi pachezvenyu kana muri kufaitira vana venyika munogovabudirira sei kuvafaitira muchitaura zvamuri kutaura izvi dzimwe nguva munombotanga mati 2050 moigadzirisa modzoka moti isi tiri kutaura chinhu che2030 hazvidi chirungu hazvidi madimikira hazvidi nyaudzosimbwi hazvidi kuti taurai nerurimi rwaamai runonzwa munhu vese nekuti vazhinji havasisina kufunda munyika yezimbabwe zvikoro zvakafa matirwadzisa baba chamisa matirwadzisa muri kutirwadzisa zvisingaiti ini ndandichifungira hangu kuti dai manga mamira nemapato ose ari kuramba 2030 mojoinana nevamwe then kana vanhu vanoona kuti mutungamiriri wedu ari pakati apa ari kuita zvakati alright musuwe muchada kuti muzuva racho muri kuda kuzivisa kuti vanhu ngatiite zvakati zvacho ndirini asi kana ndichida kukutaurirai hangu chokwadi kana makatengwa chaiko muchazoona kuti kudenga hakuna nhingira hakudikanwi tsvina kana makatengwa chaiko kana ina handisiri kuti hangu makatengwa asi maitire muri kuita nekunzwa kwetiri kuitwa nevamwe wenyu munoshanda maishandidzana navo vari kuti vana hwenda vari kubuda vachitaura kudaro muna denga baba chamisa kana mune makatengesa mweya yevanhu kutambura kwavanhu kuti kurambe kuringoripo munhingiriki mukurarama future yevana wewana munenge maiponda saka munopinda denga ripi kana makabvuma kuti vana vatambudzike tirambe tiri munhingirikiri tiri munyika dzenhingirikiri dzeutorwa nyika ichishayiwa nzira road ichiita madhamu namadhamu muroad mapotholes zvipatara hakuna mushonga vanhu vari kusafa no industries mwana kuchikoro unomushayira chekumupa chekuti school fees yacho hamuna kugadzirisa nyika kana makabvumirana nevakomana yavashuwa kuti mubloke kuti apa muri kuita sekunge muri kubloka vanhu makamira sekunge ebloka ndakanzwa wababa Chinogurei vachitaura nezuro ndakafarira kutaura kwababa Chinogurei ndakafara chaizvo nekutaura kwakaita baba Chinogurei vachinoti ndiye umwe waikusapota yese masapotero etinokuitai but ndakana kuti zvesho waona wamaonero etiri kuita
muri kuita kunga muri kutosundwa nevanhu kuti itai kudai. Manje imi mungadhairektwa nevanhu zvinhu zvamuri kuziva. Alright, makadii kutanga makawaka nhingiri pati yenyu before kumashure muchingobva muchibva mutriple C. Of course Chabangu akakanganisira nyika yose. Zvese maizviziva kuti vakomana vari kuronga zvakati, but makaramba makapeta maoko maakuita kunge sekunge matumwa neZANU-PF manje kuti right panguva ineyo uchinyepera kubudikira uchiti muri kutoita kunge muri kubloka nyika yose yeZimbabwe. Garai pasi mubatane nana Chiwengawa, mubatane nana Nhingirikiri nemagenerals ese ari kuzviramba izvi, mubatane nana Madhuku, mubatane nana Biti, wose vari kuzviramba. Batanai nemapoka wose ari kuzviramba izvi, because hapana kuti iyi pati yakati, asi kurwira bhuku iri kuti tisatsemurwe zvarakuitwa ira 2013. Because imi ndimi manga muri kuteerwa navanhu vakawanda, ndimi manga muri kuteerwa navanhu vari kuita vachirasa tariro bijana. Saka mukuteerwa navanhu vakawanda manje ndandochifungidzira kuti ini chimiraiwo semusambangwena, mamira semusambangwena, then kana vanhu manje vanoona pekuti tiri kubvawo kuti tiri kuenda kupi, tiri kuenda uko manje zvozoti tiri kubva kumashure here kana kuti tiri kuenda kumashure here, hazvisi kana muri kutoconfuse vanhu, muri kutoti confuse kuti tisazoziva kuti mutungamiriri wenyika haagari ari mumagumbezi zvomuri kuita kudai. Kutaura makarara henyu mumagumbezi